Welcome to Zim Celebrity TV, patinenge tichikupai nhau dzinonaka dzinotapira. Holiday Chematama Gamu achinyomba sewiki neraidedza kuti imi baba vezidumbu imi sei mapa Prophet Ian Ndlovu mota nemari imi muchiziva kuti vanotuka president. Saka Holiday anyora paFacebook pake achiti okay, this guy prophesies dissing my president, and then you buy him a car, empowering zvinhu zvakadaiwo chakadaro. We see you at Sewikinel, we know you, we don't like you. Ndo zvataurwa naHoliday Chematama. But the funny part ndechekuti chamunofanira kuunderstanda ndechekuti ivo Dr. Ian Ndlovu havasati vaaccepta mota idzi nemari idzi, because ivo vanenge vachitaura chokwadi of which kana mukaona ZANU-PF EDT mevarakachi vaakuvapa mota nemari, they are trying by all means kuti vava silence, because vanotaura chokwadi chemahara, chokwadi chinorwadza, vana vachitaura zvinhu zvichaitika. Saka ZANU-PF haidi kuti zvinhu zvavo zvizikanwe. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, asi Holiday nazviramba ndedza kuti sei iwe Sewikinel waita zvakadaro, isusu we don't like you, we see you. So ndonyaya iripo guys, I don't know kuti chii chichaitika, because so far so good. Ian Ndlovu has not accepted the cars, he has not accepted even the money, but people they are saying please Dr. Ian Ndlovu, please accept the car and the money so that you will travel safe, you can donate the money to the needy. But vamwe vari kudedza kuti aiwa Dr. Ian Ndlovu musaite zvakadaro, musabvume kupusiswa, ndokushandiswa kwacho. We know this team yezvigananda ndo matangira ainoita. Mukatarisa it has captured masingers akawanda nekungovapa mota ezvinezvi vaakupi, vaakwamuri kuvanhu vechechi. Musakangana kuti kubhora vakapinda kunana Highlanders, they are everywhere zvigananda, they are trying by all means kuholda everything. Thank you so much.